Ana amai makadi vana amai kunyika dzese dzakasiyana-siyana vanotaura rudzi rwangu. Ndichadzokora zvakare ndichitaura nemi zuva ranhasi. Makadini? Ndinodaira kuti Mwari vanokuitirai zvakanaka. Ndichitaura nerurimi rwekwedu, ndichaedza kuti dimburei zvishoma. Ndichida kutaura nenyaya yamai. Amai ndo vanhu ndo Mwari wedu wekutanga, nababa vedu ndo baba wedu ndo Mwari wedu wekutanga. Saka vanhu ivavo vakaenzana. Saka hapana patinononga mumwe tichizoisa parutivi, tichizononga mumwe tichiisa parutivi, nekuti vese vanhu ivavo ndo Mwari wedu wekutanga, sokusika kwavakaitwa naMwari mukati meupenyu hwemwana wega wega. Asi nhasi ndine nyaya ndine mubvunzo wandiri kubvunza kuti kana muri amai, ini ndiri amaiwo zvakare. Samai ndine vana vakomana vaviri, vasikana vaviri. Chii chiri kuitika nevana vangu? Ndiri kuvasiyira chii? Pane chandakavapa here kuti vacherechedze kuti vanofanira kugara sei mukati meupenyu hwavo? Nokuti pachirungu vanotiwo charity begins at home. Saka kana if charity begins at home, then inini saamai ndiri kufanira kusiya chii pavana vangu kuti zuva remangwana ravo rive ramangwana rakanaka? Ndakatarisisa panyaya, ndadzokera kuBhaibheri zuva ranhasi ndikatarisa kuna Isaac naRebecca. Vana vavo matwinzi avo ekutanga vainzi Esau naJacob. Vana vavo vaivavo vachikura, pane anooneka pavana ivavo ari favorite yaamai, Jacob. Pane anooneka zvakare ari favorite yababa, Esau. Asi mukati mekunge vana ivavo vachioneka zvakadaro, chii chakazoitika? Tikaverenga Bhaibheri redu tichidzika kusvika panguva yemakomborero ekuti Isaac akuda kusiya nhaka yake kana kuti mablessings ake kuvana vake. Chii chakaitika? Amai vakacherechedza kuziva kuti Esau ndiye favorite yababa, but ivo favorite yavo yanga iri Jacob. Vana ava vanonzi vakanga vari matwins. Asi panguva yekunge nhaka yakuda mablessings, makomborero akuda kuchipiwa kuvana, amai vakasarudza wavo. Ndosaka ndakanangana naamai zuva ranhasi. Hatisi ana amai vari kusiyira vana misodzi here pamatama, kana kuti hamusi amai muri kusaidzira mwana wenyu pakona paanotadza kana akuenda kunorara anotorara nepiritsi. Kana mwana wenyu achidhiraivha anodhiraivha achichema misodzi. Ndakashungurudzwa namai vangu. Amai vangu vakanditaura zvisingaiti. Amai vangu vanosarudza inini, vanoda vamwe vana. Saamai munozviona muri papi saamai? Iyi subject yandaona kuti inoda kungotaurwa nevamwe vanokwanisa kuzoisumudzira vachipamhidzira zvavanoona, nekuti zvakawanda zvinoitika mumafamilies, uye kuti misikanzwa yevana yakasiyana-siyana. Saka ndakatarisa panyaya iyi ndezvekuti hatisi amai vari kusiya mwana wedu achichema. Uye kana ndakatarisisa nyaya yeupenyu hwedu isusu sevanhu verudzi rwangu, tine zvinhu zvatinotarisisa zvatinofanira kuita muupenyu, uye kuti zvatinofanira kuremekedza. Tine culture, tine Christianity as a religion. Pachishona pedu tinoti kudza baba naamai kuti mazuva ako awanda. Uyu murau wakabva zvakare muBhaibheri, as I can see it came from the Bible, kuti kudza baba vako naamai vako kuti mazuva ako awande panyika. Takatarisisa pavhesi iroro, kudza baba naamai kuti mazuva ako awande panyika. Isusu savabereki vacho vevana ivava tiri kuremekedzawo here vana vedu kuti vave vana vanosara vane memory yavanotaura kuti ini baba vangu vakanga vakadai, amai vangu vakanga vakazodai, amai vangu was a good mom, baba vangu vakanga vakanaka. Chii chatiri kusiyira vana vedu? Tiri zvikomborero here kuvana vedu? Tiri kupawo here makomborero acho nemaropafadzo kuvana vedu? Kana kuti tinoti kana tadaro
tadzokera kuya kuna Esau naJacob kuti amai vakasarudza wavo, baba vakanga vane wavo. Saka kana tiri vabereki, chii chiri kuitika pavana? Ndichadzoka zvakare rimwe nguva ndichitaura nenyaya yesibling rivalry, kuti iri kufamba sei uye chii chinokonzeresa sibling rivalry pakati pevana vaberekwa nababa vamwe chete namai vamwe chete. We have seen a lot of times vabereki vachisiya vana vasingataurirane mufamily. We have seen a lot of times vabereki vanoita kunge vachanotsvagirana mapfumo nematemo, vamwe vagotourayana nekuti paita yatingadaidzi pachirungu kuti sibling rivalry isingagadzirike. But kana takatarisisa ngatidzokere kumashure kuvabereki. Where did the sibling rivalry come from as a parent? If you see them, uchiripo uri mupenyu kana Mwari vakakuchengeta kuti uvepo, kana uchiripo imbeu yerudzi yauri kusiyira vana, uye unotaura chii nemumwe mwana nemwana. Mwana wako akayachikudza nezvemumwe mwana, unoti unopindura uchiti. Nekuti kazhinji kachona ana amai ndisinowanika tiri pakati pesibling rivalry. Nekuti pane mwana waunoona kuti uyu ndiye anenge ari nani, nekuti uyu ari kuita zvakanaka, nekuti uyu anondipa mari, nekuti uyu anotenga zvinhu zvakanaka, nekuti uyu ane murume, nekuti uyu haana, nekuti uyu hamenowo. Pane zvatinotarisisa sana amai. Ini saamai ndiri kutaura ndiri saamai. Nekuti kana pandanditarisisa, what does the Bible teach us in this verse ra Rebecca na Isaac pamusana pevana vavo? Tinoverenga zvakare nekuna Kaini. Nhaika tichiverenga tichidzokera mumashure mumabhaibheri tinoona vana vaisara vachirwa. Nanhasi tine mamwe marudzi ari kurwa nekuti vakazvarwa nababa vamwe chete saAbhurahamu naSera. Sera akabvumira Abraham kuroora akawana mwana wake Ishmael. But nanhasi vanorwa. But that is something chatinoda kutarisisa sevabereki. How does this come to be? Ende zvinogadzirika sei sevabereki? Zvichida imwe nguva tinongoda kuzvitaura nezvazvo. Imwe nguva tinongoda kuti tipote tichisheya patinotaura kuti nini mufungeka chakadai chiri kudai. Nekuti kazhinji kana tisingatarisise mafambiro atinoita nevana nemagariro atinoita nevana, nekuti iwewe uri kutaura chii kumwana. Many times pane mashoko anoti mubereki anongonhonga opotedzera. Mubereki akanhonga akapotedzera, mwana acho ari nhonga shoko iroro harizozobva mumwoyo make. Iwe semubereki, because anoteedzera bhaibheri rinoti kudza baba vako namai vako, haakwanisa kukudzosera, haakwanisa kukupindura, haakwanisa kukurova. Asi kana asingakwanisi kukurova, chamuri kumupa iye mukati memwoyo wake chii? Uye pane dzimwe nguva vanenge vari vabereki, munenge muri vabereki naika vana venyu vauya vakati wandei, pane mumwe asina chinhu ipapo, pane mumwe ari kutamburawo asinawo chaainacho. Semubereki uri kumutarisa sei iyeyo? Uye naiye wachona ari kuwana chii chaunotaura kwaari? Saka pane uye asina mashoko iye atingape kuvana, kuti pane uye asina, uye kuti harisi basa revabereki riri kuona kuti uye asina hakusi kuti haana nekuti ari kutsvaga achishaya kana kuti ari kutsvaga zvinhu zvakachizvishaya. Pane mumwe mwana anongozvarwa ari nungo asina chaanoita. I remember amai vangu rimwe gore vakandibvunza vakati naiketi zvino ungamuchinje here? Because haachinjike ndo zvaanotori. Ehe, semubereki, but senguva yataari yekuti mwana wega wega anofanira kumira nezvake achitsvaga zvinhu zvake semhuri yaanenge ainayo. Ibasa rake zvakare kudzidzawo zviri kuitwa nevamwe. Sei ndataura ndiri mukati mebedroom rineri? Ndataura ndichida kurakidzana kuti mubedroom munomuka umu ndo imba yehombe yababa naamai. Ino imba iyi. Saka zvairi imba yababa naamai, pamunenge muri pamwe chete muri baba naamai, handisi kutaura nezvemasingles, kana muri amai zvakare sezvandakaita ini, baba havapo, baba vakashaya. What do I say to my children? Chandinoda kumikidza zuva ranhasi ndechekuti
kana inini ndasandira amai vana vavapo. Asi chandoda kutaura ndechekuti kana ndichitaura nevana vangu ngandisaise mate pane mumwe mwana nenyaya yemumwe mwana. Kana pane chiri kukanganisika pamwana iyeye ngandinangane nemwana iyeye. Kana zvichikonzeresa kuti tive semhuri titaure, ngatiunganei tigotaura tese tiri pamwe chete ndokunge mwana iyeye achizviona achikwanisa kuuya. Asi tanga wataura naiyeye kutanga ane zviri kukanganisika, then wazomubvunza kuti tinokwanisa here kuti tisangane titaure, then motaura kutaura kuti vana vacho kana tichizotorwa naMwari rimwe zuva, vana vedu ngavasari vari vana vanotaurirana. Vana vedu ngavasari vari vana bekuti akawana chaawana anofunga kuti ndikandimufonera mukoma wangu, ndikandifonera munin'ina wangu. Uye kana vakanganisana ngapave nemwana anonzi peacemaker pakati pevana, anokirietwa newamai nababa. Pakati pevana venyu ngapave nemwana anosunganidza vamwe vana. Pakati pevana venyu ngapave nemumwe anongodzongonyedza, nekuti zvinowanika zvakare pavana. Anongodzongonyedza, so anongoti kana asvika iye anongopotedzera achingopotedzera. Koita mumwe mwana anoda kuona kuti vamwe vana vari kuitei. Saka because of nature yaainayo anoda kunyatsotarisisa kuti mumwe ari kuitei, anonida help here, ari kuimboitei, ari kukanganisa here. Pane mwana yeye anogara achida kutarisisa kuti uri kuitei, what is going on with you. Iwe semubereki ukatarisa pavana vako unoona pane mwana nemwana, kana vari vana vakawanda pane mwana nemwana ane chipo chake pavana ivavo. Saka iwewo semubereki edzisera, gadzirisa kuti usasiye mwana anoita munhiko. Kana akuenda kunorara orara nepiritsi. Zvanzi amai vane ngozi naika, but amai chii chatiri kuita kuvana vedu? Tiri kusiya mwana anoita munhiko here kana akufunga anoita kutura befu nekuti amai vangu vakandiudza zvisingaite, amai vangu vakandiitira zvisingaite. Semubereki iva a blessing kumwana wako. Semubereki iva chikomborero kumwana wake. Remember kuti zvatinoendesa vana vedu kuchikoro hatisi kuendesa kuti vana ivavoka vagozova vanofanira kutichengeta. Ngatiedze generation yevana mai vakafanana neni kuti zvichienda pamberi, zvichienda kumberi uko, vari kumashure uko it's okay because vanenge vakati ndo zvanga zvakaita. But generation yedu isusu, as I always say, cultures nemacultures anosiyana, but my generations as well, as much as they are changing. So vabereki ngatichinja magariro nemaitiro evana vedu kuita kuti tisiye vana vasingaite munhiko, tisasiye vana vanoti vakasvika paguva pako vanotaura kuti amai avakafa ndizvozvo zvakakodzera meno ikoko. Kana kuti mwana anotaura kuti inini amai vangu handabasa nawo. Kati mwana anotaura inini baba vangu I don't care about him, he can do whatever he wants, I don't want to know him because of what he did. Many times vabereki tinozopa mhosva kuvana, asi isusu pachedu tisingatarisa kuti chii chatiri kuita kuvana. Tiri kuvataurira kuti chii, tiri kusiya chii pavana, tiri kusiya makomborero here, tiri kusiya mablessings here pavana. Chii chatiri kuvapa kuti vagofambira pamberi, chii chatiri kuita kuti vataure vagogarisana zvakanaka sevana, kuti pasazova neinonzi sibling rivalry. Mwari vakuitirei zvakanaka. Zuva ranhasi ndangomuka ndichifunga kuti ndoda kutaura nanamai. Kazhinji anamai ndisinowanika tiri padambudziko rero revana, nokuti ndisi anamai ndisi tinenge tiri panyasi pevana. Vana baba vanenge vasipo kakawanda, asi isusu anamai ngatiedzei kusiya vana vedu vane gwara uye vakaropafadzwa nesu sanamai. Ndinokushuvirai rugare. Mwari werugare vave nemi.